Baby. Mupwanyirezera kutoita afa. Uri serious? Serious, Guys, ndofunga mazinzwira mega ndiye adaro ndimpwanyireza hai. Ndikampwanyira musoro zayanzita afa. Bada ati afa baby. Ndokupa yoko. Chete. Yoko yes. Ndopwanya. Pwanya. Utangodza vanhu ndiwadaro. Ndazvipira nini. Sozo ndokushungurudza. Kuti zvoniso. Muyatsonoti musoro wako wakasimba lebanga kuramba kuti musoro wako haungapwanyisai. Taura kuti udazai. Nyaya isipa kutodezai ndokukuridza kusimba kwangu ini. Kwemusoro wangu ini. Okay guys, ndakupwanyira zai. Pwanya. Apwanyira pamanza ndikupe yoko yakazai. Yeshe. Unondipa mesa chona. Ndokupa mesa chona. Iwe usanzvengisa. Usafinyame. Kana wakasimba. Ndakasimba daido practice. Zimbuya zona ndikazai kakasimba zira. Are you sure? Yes. Ropa, are you sure ndopwanya? Pwanya. Usazoti hii after. Nditi esla uchimoni pe yoku yangu chichi. Ndokupa yoko. Pwanya. Taura chibi, sachibi. Ndachikufaririra. Okay, kwasara umenya. Chimenya tito ndikupe yoko. Ndikamenya nanga unoacha ndipe yoku chete. Menyera. Ndari ndikamenya nasocha ndipe yoku chete. Ukamenya. Ukamenya. Abta chitoni yakupwanyire pa. Ukamenya ndienda kukupa atita umuita afa sasa. Uchenza kuti vanoti wapedza netime yandule menya first. Ndichiri kunzwa kukupa. Udondipa. Anonoka uri budisa mvura namira nemakanda. Ukamenya zvakanaka. Mwana warada kudya. Ayesi nyaya yedu kudya ngoroti ndakasimba sei. Saka kana uchida kuti shuwa kuti wakasimba waizovhuma kuti tishiyanize. Saka ndokupa iwo kuchete because uri kumenya. Wandipe iwo kuchete. Wanonoka uri budisa mvura ndozaida kuti ndamira nesaka. Iyo angu akasika kutobuda mvura ako ndo asara iwo ndosikada unoda akanyoboiliswa ndi. Utoswaya kudai asupe zvakanaka. Because bata kajira ako kewaita ako ukadhonzi. Kana kai kanonzi kai. Ukaona kana kutaura. Bata karumusoro. Kumusoro soro. Bata bana kwekoko. Bayana. Iso membrane. Indo sewo. Sikazoziswa. Zvichikuru. Ndochikora mate science. Wapedza nazara unonzwira sei? Iwo wako watopera? Apera napedza nani? Azara kuita kadhakwe. Mamenyi ndiye akadhakwa. Chingorobvisa zvakadaro zvese ndada kucheni. Sauti. Bila sauti takakabata. Ndobvisa yoku yangu. Plus half yangu. Saka ayo iwe kana ukutora imwe hafu yoko utore izi. Ndotora yese. Kana chinzi hafu yoku ndeyangu yepwanya. Tazoti teta hafu zita iwe hafu. Ndikenda chika zaidi sina chika yoko. Apa chifeje. Chimbo chiyoko mchinya. Piece chiyoko. Mana. Ayoko ngakukhata video ndoda yoko yangu.